Hi, we are back again with yet another video. My name is Paddytwice, Mr. Beast Zimbabwe, and we are broadcasting live from our Paddytwice studios. Panopapa Paddytwice nokudzira nyaya dzese dziri kuitika masocial media ese nematumana ose enyika kuti tikudzire panapa. Ndozouya boys nenyaya boys yaitika boys sango boys sango irodhi iyo inoenda kunongirina inoenda kumarondera boys ato sango irodhi inoenda kumarondera pane mukadzi nemurume boys wabatwa boys kuchiladzana mumota weza mukomana wangu kuti ndikatambisa mari yeloji mota iripo abatwa boys womona picture choendaisa tiudziwe boys mafungira nyuchi comment section. My name is Paddytwice, Mr. Beast Zimbabwe. Take care.